Andina kuwaye kukutisana nevanhu ndiri bizi kushanda zvangu ndiri kugadzira emba kozi ngoma inoti pangu pangu taite kuita mabhifu mavhesi yakapfuura takumhuda shangu kozi makuchacho ndakavhara ndikanovhura mabhero rapataura kapresa bebi vacho vakunetsa so kana ndakuda mari pano ndagara ndiri pepachesa ndodawo kuzomechesa handidi mwana wangu wazotatanamo kusvika pakukechesa 24/7 24/7, every day. 24/7, negative energy. Got mama, but you come ndiri kuchokora ainchanibeteka vanakosiyana zinzapanda kasakura wani munhu asingapere inini ndinenge mashura ndiri dzara ndakagarwa spiritedoni zvibadura vanhu kutaura vatangotaura ine ndingori pakutsangamula geto tinopinda yese ura tinotombogambula tiine watimbangwadziwa kunyange zikadziva chivenga ine moyo wechisoja vipi vachiwenga mamwe vatanyangwe vachivenga kada kundivhiringiza ana vanina kutanda tanda tanda 24/7 mari inodiwa everyday 24/7 vane negative energy garai mavauta vachingokukura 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 chinenge ichi chichimacheni chichingoita ndinogara ndinakata saka ndinenge suru sosu ndinenge takutambisa mandevele nemazulu tangoshedzera kuti hasiponi bumburu ini diri chiburuburu chine positive energy kufocus on success 24/7 mari inodiwa everyday 24/7 vane negative energy vasara kumashure vachingokukura Mano, ada yang boleh jalan tuh, gak mau.